Hi guys, welcome. Hi guys, welcome. Hi my diaries, murikupiko, kandai ma comments, nema love, nema likes up. Hello Nomsa, hello, welcome. Hello Chipo Panis, hello, welcome to today's session. Hi Bothwo, ndiripo uri sei wewe. Hi Messi Iyunduzo, how are you? Anzi na manager mukwasha aripi murungu mukwasha hapo nasi. Hello Loveness, hello Laranganai, hello everyone, welcome. Koi wewe unomtumire munakona mkwashe kada Vabereki tiripo. Hey, can I my love nema likes up? Can I my love nema likes? Hello Alice. Hello Chipo Ruben. Hello Lofez. Hello everyone. Welcome my daddies. Welcome. Timbo play music. Search chatang. Antina Eunice, where are you? I'm in Germany. Hi Masiziba Wacho. Hello, welcome. Hello Nisha, how are you? Ukuyimba ma lyrics enema. Na yedwe. Anskimba ma wigs anskimba ma lyrics enema kani. Anzi inindru kuda hangu ka wig yako. Uyogatore. Anzi I might be. Anzi hey, they're looking beautiful. Where is our Mukwasha? Hi, thank you so much. Mukwasha hapo nasi. Muda kumonere Mukwasha. Hello blessing. Ndope vano. Aiwa pasiripo apasipe vano nyinga napanapa. Hi, and any more Kamuruko. Thank you. Vandrukuzwa kuti muda kuona Mukwasha, musida kuona inini. Okay. Hi Bizila, how are you? Okay guys, let me check for a song kuti tingo play oka background ukuthi sati tatanga, okay? Makeup on point, sweetie. Thank you. And Dave, you look nice. Thank you anymore. Hi Alfred. Hi Bizila. Okay. Hi. What? Chipo Panas, you're looking fab. Thank you. Ndipo baba we Mukwasha. Okay guys, so nasi tuda kutaura nezve hygiene. Okay, tuda kutaura nezve hygiene. So Vabereki kunzoko varida kutaura varida kutipa ma tips. Get ready, mukwanise kukola in muchipo ma tips because taneta sema youth tinonzwa akakunhonga kaFISH weti kuzasuko saka Vabereki we mutuzo ma tips of how to stay clean. Here's Manasikana. Hello, how are you? How are you looking, good faith? I'm fine, how are you? And thank you so much. Thank you.
Hello, madamis. Ko uyai mutaure, uyai mutaure. Regai ndise. Pari kuitwei nhasi. Nhasi tiri kutaura nezve hygiene. So, vabereki or anyone asiri mubereki arongoziva zvehygiene. Uyai mutiudzewo how to keep clean nekunhuhwirira panguva dzese kuti vanhu tisanhuhwa chifundi, weti, kafish smell, everything. Kuti tinokwanisa kuzvichengetedza sei kuti tikwanise kunhuhwirira. How's mukwasha? Mukwasha aribo. Hai chiera. Mashurugwe. Fish kauri kutaura hanzi ndo dzinonaka. Dzinonaka sei? But pane kamwe kasenti kasingazoiti so. Kasingazoiti pamunhu, especially pavanasikana. Kasmewa. Actually, hazvisingori kuvasikana chete, zviri kuone kuvakomana. So, vanenge vaine hygiene tips avo, fonewo mutiudzewo. Regai ndikuisire nhamba yekukola in. 5228870. Regai ndikuisire nhamba dzekukola in. Okay. I love how you are humble and always keen to learn. Thank you. Yeah, I'm always keen to learn, you know. Ndafunga Saturday's discussion. Kwanga kuine Saturday. Kwanga kuine musi Saturday. Nei vanhu mumboripi konhasi? Mumboripi? Varipi vamwe waitiri vashoma kudai palive? Varipi vamwe? Dedzai vamwe? Norman, hi Sisi. Hello Norman, how are you? How are you? Iwe wakambonhuhwa fish here? No, ansati. Why you wakambonhuhwa fish here? Akomanaka. It's not about me actually. It's not about me. Ndezvongobatsira no my youth, because ndangunzwo Faith bring up that discussion yekunhuhwa because vamwe vanhu vari kudawo ma tips from vanhu vanoziva, of which isusu turikutozviitira pano because at times haukwanisi kubvunza mubereki wako kuti how can I stop smelling like fish or something like that, anditi. So vanodawo kubatsira, vanodawo kutipawo ma tips, munongokola in motiudzawo, anditi. It's not about me or it's not about anyone, but it's for ivavo vanenge vada kuziva kuti smell iyi inobviswa sei. Saka kolai in. Hi Jane, how are you? And yeah, please thank you mentioning kuti men vane smell as well. Ikako kari deadly manje unorowa moyo. Yeah, it's not only kuvakadzi. Ka smell ikako kari kuvarume futhi. And so unozvizivire pizvefish. Like I said, my youth akawanda andudzoti Faith, you should bring up that topic. Tuono kutaura because vanenge vari kuti ndinombonzwa kahwema kari kubuda pandiri but ndenge ndirusha kuti zviri kubva nepi, what am I doing wrong? Saka ndauyawo netopic iyoyo kuti vanoda kubatsira vabatsirewo vachipawo vamwe matips. Anzi yes, batsira sure tanzwa nekunhuhwirwa nevanhu. Anzi nekunhuhwa mukanwa. Exactly, nekunhuhwa mukanwa. Chese smell isingafaniri ungayitori pamuviri. Tiri kuiataka nhasi vanhu, uyeni matips enyu. It's either uruziva zvemuromo, zvechifundi, zvepakati pemakumbo, anything uya nazvo. If you know anything, call in utiudzewo kuti zvinodzivirirwa sei. Taura hako vanhu vanobetsereka ipapo. Vanhu vatiri kubatsirana panapa, ende vanokwanisawo kutiudzawo matips. Uyai mutiudzewo. So call in. I'm Jono, how are you? How are you? Chiko chiromboitika asi macomments haasi kupindeka. Why paine macomments mashoma nhasi? Kana kuti madiaries hamusoda zvekutaura enyu nhasi. Body odor ndoimwe issue. Yeah. Zvese tiri kutaura nezvazvo nhasi. Masoksi nehapwa. Vanenge vadya fish hapana hwema. Alright, challenge ari kuti vanenge vadya fish hapana hwema. Saka kana munhu wadya fish, inozonhuhwira iko kudzasuku for my days.
because ndakatozviresearcha kuti variko vanhu vakawanda vanotongoita kasmell ikakaka kuvakadzi nekuvarume. So yeah, I did some research before ndauya nazvo, but ndichibva ndafind out kuti zviri kuma genders ese. Saka vanongo vachizivawo kuti zvinodzivirirwa sei, vanongokola in vachitiudza. Chifundi chi nai Faith. Chifundi sweaty. Sweaty inonyatsa kunhuhwa inozosvika pakunhonga tsvina. So my sister told me kuti if you take tartaric acid sugar and mix it with water inopedza smell pazasi. Okay, acidic water inopedza smell pazasi. Haizokozi any infections ere for those that are, you know, sensitive. Smelly sweat armpits, yeah, ndizvozvo. Sometimes the one smelling mukanwa mwapwa nebilo mumwe azvinzwe iye pachake zvinonzwika nevanhu. Ndo problem iri actually patiri vanhu. Vanhu vakawanda they don't know how to check for these body scents pachavo vega, but munhu ari next ndiye anenge achizvinhuhwidza. Saka ngatitaurirane tisazozvinyadzisa kunzoko. Tiudzewo how to check for your own smell usati waenda kune vanhu. Okay, nanzi tanga waridza kasong ka Winky D kanonzi apwa. Winky D ane song inonzi apwa. Regai ndiitsvage. Winky D apwa. Regai ndiitsvage. Okay, hanzi aisi nyaya yekunhuhwa fish. Okay, tina first caller wedu ari kuuya. Okay. Hello? Hello? Hello. Hi, how are you? Hello? Hello? Hello, is that Faith? Yes, it's Faith. Oh yeah, I wanted to contribute what I know about this. Alright, yes, sure, go ahead. You know, if you drink, I don't know if you've heard about Kangen water. Kangen water, when you drink it, it detoxifies your cells. So all toxins will leave your cells. So including all that smells out of the human body, including even muchibereko chako chinogezwa futi. Ne pumpkin water. You know the Kangen water. It's actually a machine that you buy and install from your kitchen. When you install that machine from your kitchen, it brings different types of waters. Imwe mvura yacho iri alkaline, not alkaline water. Ndiyo yandikutaura kuti detoxify cells ako mumiri. Kana detoxify cells ako mumiri. You know, all that is not supposed to be in your system, including your organs, are cleansed. So that body odor that is not supposed to be with you will leave, even including chibereko chako chinosukwa. So you have a healthy body, healthy cells, and body odor will not be part of you. Also mukanwa. Pameshini papo. Panobuda futi mvura. So ndati pane several types of waters. 3 of them are alkaline water which you drink and that's detoxify cells ako. Also tipane inonzi acid water which is like a sanitizer. You can use it as a mouthwash. Honestly, when you drink that water, it kills all that. It cleans your mouth and you have a healthy mouth. Mouth smells like I think, yeah. If people want to know more, I was posting about Kangen water. It's actually coming out of a Japanese-made machine. Okay, yes. Please, munyoro my comments so that vanenge vasinonzwisisa they can usually they can go through my comments and get the exact name. Thank you, Faith. Thank you. All right, thank you so much for your contribution. All right, Hansi kola nyora zita acha nyora when she comes back per live. Let me go through my comments. Hansi, eat pineapple and natural yogurt. Okay, will that help in zvinobatsira papi kudya pineapple ne natural yogurt?
Smelly armpits, shave and use roll-on all the time. Okay, thank you. Hanzi ndakambo kwira bus namai vainhuhwa fish apa ndaibva Botswana kuenda kuZim. Ndakasvika ndane flu but ndakatovabvunza kuti mune cooler box here, vakati no handina. Izvozvo zvatiri kutaura zvekuti munhu anenge asingazvinzwi ega kuti ari kunhuhwa but munhu ari paside anozvinzwa. Akomanaka hazvinhu zvisakarurama izvozvo. Hands use my essential oils and are scented. It helps a lot. Okay. Thank you for that. Okay. Hansi saka tingakwanisa sei kudza vanhu vane dambudziko irori. It's always good to be honest. You have to be honest. Kana munhu ari kunhuhwa unomudza kuti sha une kasmell kari kukanda so, and I think you should do something about it. Hanzi, but smell inongonzwika vedu wega unozvinzwa. People should detoxify nekudya ana plain. Smell at times munhu hazvinzwi. Alright, let's say munhu akwesha mazino handiti. Unongochifunga kuti uri kukwesha mazino ako zvakanaka, but pangori that smell inenge ichibva like for example mamwe dentists anoti that smell inenge ichibva kuuroku. So at times kukwesha pamberi apa kubatsiri because kumashure kundo kunenge kuchinhuhwa. Hanzi avaudziki unotovengwa uchida kubatsira munhu ando problem yacho. Saka ngatiratidzane kuti vanhu tinotesta sei for that smell. Munoziva kama diaries, what I can actually share with you zvekuti muteste smell yemukanwa zvitori effective. Kutora kuseri kweruoko uku monanzva kudai momira nditi mobva manhuhwidza. Saka vanoda try it out. Munhuhwidza motodzonzi kuti mukanwa muri kunhuhwa here kana kuti motodziva kuti method iyo iri kushanda here, because iyo method iyo inotondishandira zvakaipa. Munhu unonyatsa kunzwa kunhuhwa kwemukanwa. Hanzi use apple cider vinegar or soda. You mix it with water wogeza private part. Unoita 2 days kusina smell. But soda ungakwanisa kuisa ku private part here. Hazvisi toxic here. Hi Daisy Mpofu. Hi, how are you? Kunhuhwa kaFISH could be bacteria vaginosis infection. Okay. Kovai vanongonhuhwa vasina kuningirikina. Pasina kana bacteria iyo. Okay. What does plain yogurt do? That's what we also want to know. Kuti plain yogurt inoshanda pachi exactly. Okay. Some people mukanwa it's because problem inenge iri mudumbu, acid reflux, etc. Oh, okay. Chiko chirumboitika ndinenge kuona macomments ere kana kuti chii chiri kuitika ichi. Hanzi kuzasi use femme fresh. Hanzi Gina God inobatsira kugeza private parts. Use tongue scraper too after brushing your teeth. Where can you get a tongue scraper? Where can you get a tongue scraper? Down below each time you go to the toilet, wash and towel dry. Okay, so varikunzwa hanzi when you visit the toilet, wash and dry kuzasuku every time you visit the toilet. Things you can do to prevent that fishy smell. For example, douching, harsh soaps, tight underwear. Okay, I think those are the things that cause kafishy smell ekako. Imwe smell iri mudumbu. Flexing your badge. Okay, that's nice. Apple cider. I'm allergic to sulfur, so careful if you're like me. Okay. Yes. Panyaya hygiene panonetsa, because if you love to use zvinonga vana soda, vana acid on your skin, vanoita ma reactions. So what are more natural ways to go about this smell? People should also use tongue scraper to clean their tongue and also mouthwash.
People can also do that. Alright, what about vanhu vanenge vasina mari dzekutenga matongue scraper nema mouthwash? People who are living on a budget, how can they get rid of kunhuhwa kwemukanwa? Okay, and always shave to avoid the wee smell. Okay, mainzwa point yoyo. Stop kugeza neweti. Hanzi stop kugeza neweti. Ndiani kwanogeza neweti nei? Asipane munanogeza neweti kunzoko kani. Okay, Hanzi, hi, I'm just drink Kangen. Okay, this was our last caller. Drink Kangen water and it will detoxify your body cells and toxins leave your system. The alkaline water will help you also clean your womb. Another water that's out of the machine also is called as a mouthwash. That's so good to kill bacteria. Okay, so that was our last caller. A caller in vangavari kuti ngaanyore mawords acho ngaanyore mazita ezvinhu zvacho zvaari kutaura izvi zvanyorwa mucomment iyi. So you guys can check that up, and if you'd love, you can get that for yourselves if you need that to help you in any sense. Yeah. Okay. Ngatsvage mashisha egum tree. Anoshanda here kucleana mukanwa. Guys, call in, mu contribute. I'll be very happy muka contribute. Oh guys. Thank God I'm see active nasi na iwan my diaries. What's going on? Okay, Tony. Anzi, watch your diet. Some foods may cause that smell. Cause that smell, but would you like have some foods in particular that you think they would actually cause that smell? Could you name 1 or 2 foods that you think would cause that smell? HTTP. Okay, ilinkrechi Jessica Chimoka. Ditto can be used when brushing your teeth. Really? Is it not too toxic? Common mistake. Because I think ditto do not drink. Auntie Alfred Arunda, we are dear. Welcome Sino Zengwe. Welcome. Yes, I've done it for years. Okay, so varikunzwako pane ari kuti shandisa detail as a mouthwash kana musina mouthwash. But inini I haven't tried that before, and also remember kuti matips atiri kupana panapa, you must also try to be responsible, guys. Kana muchishandisa zvinhu zvinonga detail, make sure that you do not swallow that, because if anything happens. Okay, hi guys, hanzi fish yaita say trukuti truda ku stopa kawema kefish kanozonwa kudzasuku. Saka pani mune matips here eizvozvo for my youth? Yes, Ditto can be used for gurgling. Okay, so I see there are some people that agree to this Ditto concept. Danzia, I just tuned in, heard about the smell. What smell are you talking about? We are talking about body odor in general, like everything, considering sweat, bad breath, kunhuhwa pakati pemakumbo, everything, and how we can prevent that from happening. Anzi pakaipa nhasi zvino makazeni haadi kudzirwa, that's why views dropped, havadi kugeza. Musadaro veduwe, musadaro. Zvimwe vachazodzoka ndinovimba nemumadairies, vachazodzoka vachinzwa. Okay, hanzi few drops of Ditto in warm water and then drink. Yeah, hanzi fish smell on men kusageza musoro webhosvo unopinda bisi. Alright, saka varume manzwa hanzi gezai icho chiri kutaurwa icho. Sino
Dzengwe wakanaka. Thank you. Okay, and brush twice a day, morning and night, and take time when you do it, and brush your tongue, drink water regularly. Okay, that is another tip. You guys can note it down. Okay. Anzi chikafu chinonwisa anzi broccoli, asparagus, and broccoli, asparagus, they are healthy, so you can take them in moderation and you don't need to cut them out of your diet completely. Okay, and these ones are healthy, so you can eat those. Okay, kuzasi kopi kwacho tukutaura kunhengo kunenge kuchinhuhwa. Okay, and okay, thanks for clarifying. Sure. Anzi mukanwa unogona kushandisa salt nedota wogeza kunhuhwa kunoita kushoma. Okay, you can also note that down. Anzi vari kunhuhwa fish ndivo ngavafone. Anzi you dip it all in your toothbrush, including kids, it kills bad breath. Chero yakaita say. Okay, Anzi, for smell yemukanwa, people should try to brush their tongue nemazino because rurimi rinonhuhwa rukasakweshwa, and flossing as well can get rid of plaque mumazino. Okay, that is another tip. You can note it down. Okay, and yes, no packing of groceries kuzasi, salt, sugar, cooking oil, vinegar, etc. Anzi msayeshandise zvinhu izvozvo kuzasi. Chirungu chaidiko chirungu naye. Drink Dettol. Anzi drink Dettol. Okay. Anzi Michonne and Doro. True, I also use apple cider vinegar. Okay. Anzi wipe your smelly parts with soda and on wet towel and rub with a lemon. Okay, you can also take that as a tip. Anzi, eat a lot of pineapples and fresh smelling vegetables. Vamwa zviperi regardless of how much they try kudozora. Vamwa zviperi regardless how much they try kudozora zvinonhuhwirira kudogeza katatu pazuva, kunwa mvura yakawanda kuno neutralizer futi, ngati wanzei nekunwa. Okay, anzi imi rinotadza nekunwa iro richijuja. Okay, anzi, but they can cause bad smell, but they're healthy to eat. Yes, they do. They can cause bad smell. Mana broccoli, how's it ever to drink an antiseptic liquid Dettol? That question I also asked myself, but I see kuti pana vanhu vakawanda vari kuzviita, so those people that want to try that, you can try that at your own responsibility. Okay, and remember, pano trungo pana nama tips, hapana doctor panapa, hapana doctor, so trungo pana nama tips from our own experience. Okay, okay, and the smell your sweaty single day, use soda overnight my armpits. Okay, thank you. And kuza singa kugerwe bvudzi kunonhuhwa mukanwa unogona kushandisa soda ne toothpaste amunhuhwi. Okay, take that as a tip. And see, okay, and vanenyas inonhuhwa direi domestos. And I'm sadaro. Aiwa guys, tundaita zve serious kadi. Because that's always wash with soap after using the toilet. Water bottle is a must when using the toilet. Okay, on that one you could use wash with soap kuzasi. I've seen kuti a lot of people have said kuti musashandisa sipo kuzasuku because one inenge chivava kuzasuku and it might cause my infections. So I don't know kuti pane vamwe vanoshandisa sipo here. Tudzeiwo more of your experience pane vari kushandisa sipo. Okay, Anzi, wear cotton panties, consider a pH product, soak in vinegar. Okay. Shave armpits and your privacy area. That here aids smell if you sweat. Yes, it does. Panty liners are a must. Okay. Pane kunhuhwa kunoitika pamunhu kwete chero
kwekuti chero achigeza anongonhuhwa zvinopedza nekugeza nemakoko esadza. Okay, and I know of someone who was prescribed a tablet by doctors for bad breath. It was more like coming out from the intestines. Pane vamwe vanhu vanongonhuhwa. It's because zvinenge zvichiitika nechemukati mebody, so those smells are really difficult to get rid of, but sevanhu we can always try to get rid of that smell. Okay, my diaries, call in and tell us your opinions panyaya. Tell us your tips. And sometimes it's a condition called bacterial vaginosis. Go to the doctor. Okay, so you can go to the doctors. Okay, use simple body wash, not scented soaps. Okay, drink lots of water. Ndicho chiwururu. Yes, yeah, drink lots of water, guys. Mvura inobatsira. Hanzi haisi mhosva yake. Gynecologist actually discourage sipo dzacho. Zvinotoziva zvipi. Yeah, panyaya sipo I'm not really sure, because a lot of people say kuti don't use soaps kudzasuko because it can cause my infections. Hanzi kuzasi ukushandisa simply delicate Ivon kumberi. Okay, we have a caller coming in. Hello. Hello, how are you? Good. Do live that is Hey, Chiripa live. let me reduce my volume. Hi dear, how are you? I'm fine, how are you? I'll contribute by sipo. Okay, yes, sure. I mean, not vanhu vakazvinzwa kupi zvokunzi sipo haishandiswe isusu takangokura tichigeza nesipo kana vana vedu tinongogeza nesipo. Saka handizive kuti sei muri kuti sipo inodiscouragewa nemagynecologists. Isusu already munhu ukasageza nesipo ungasanhuhwa fishi. Andosaka vanhu vachinhuhwa kafishi kuti ukangogeza makuseni kuma 9 10 wakutotanga kutonhuhwa just because augeze nesipo. Alright, so imi muri kuti sipo haina effect yainayo kana ikashandiswa kuzasuko. Haina, because you have to open those lips ugeza mumaside memi uchishandisa tauro even kana unogeza whatever vamwe havageze netauro vanoshandisa meso, but inini ndinongoshandisa chero tauro randoshandisa kana meso ndo ranongogezesa chi. Saka handizoziva kuti pasipo yacho yakanzi yakaita sei douching ndo yandoziva kuti hazvibvumidzwe kuipisa ruoko mukati uchipisa kana whatever taimbozviita kudhara, but nekufamba kwetime unenge usingazivi because pane kukura like I'm 40 years old. Takangodzidziswa kunzi sei usingapinze ruoko mukati. Ndo pandakatanga kutopinzawo ruoko mukati, but all this time ndichikura handi hapana akambondiudza. And then later stage ndo pandakazongonzwawo mumafacebook kunzi douching haite. Saka ndoona douching chibereko chinongozvicleana chinozvicleana chega. But kugeza kuzasi uko kunonhuhwa kunotoda tauro unyatsogeza, because even skin yacho iyoyo inotoda kugezwa. Mumalips mimi munovhurwa mogezwa, not kuti munhu anzi ashandise sipo. Ndosaka varume vachizonhuhwa vamwe vacho vasingazoita zvavanenge vachida kuita because munhu anenge akutonhuhwa kudhara. And the other thing ndeyekuti whenever you're using the toilet, always wash. Whether waita to wet twakaita sei, geza nemvura. Even usina hako sipo, but geza nemvura. And then kana amaskata unongotsvaga ukadove soap kwaunenge uri, and matoilet ari kungoshandisa even mabasa they've got maningirikiri wozogeza maoko. You can just tongotora tushoma and then utorinza even water bottle chairo ratinonwa mvura unopinda utoita weti yako utocleana. Haunhuhwe punani because ndopaunozona muri kushanda mese ma433 munhu paasunga achibuda kana mota pamwe muri pashift munhu unosara pachidhunhuhwa kuti because vanhu havazive, especially maZimbabweans, sis culture yedu hatinyatsoziva kunyatsogeza because hatakangoziva kungonzi
unodhonza wozodai chiri but kunyatsogeza chakosha isusu vamwe taakugara nemamwe marudzi taakutokopero izvozvo like maindians they've got tumaketero tumatipoti mumabathroom achitopedza kutoita weti anotoshandisa that nhingi inototora warm water and then notoisa a damp of soap akutogeza nhingirini yake and then you wipe always fresh chero ukazoenda spike kana kupi you are comfortable because you are always clean not zvekutanzi munhu unongoputsa netissue obva watongobuda wotoenda paunozosvika 4 o'clock alright kana une 12 hour shift tell me kunenge kwakutonhuhwa kafishi neweti kudzasuku ndosaka pachizona munhu anosumuka kana mumotikari even kana mumaoffices ungosunga munhu akutonhuhwa kuti kutu but abva kumba ageza chinoita kuti weti even mapanties the other thing yemapanties aitomboitauro zvangu nemwe friend yangu tinongogara tichingotaura yemapanties chaiwo ukaona unowasha penti but penti sei richisara richinhuhwa whether wari washa ka3 pakati pepe panotosara pachinhuhwa chero uri clean sei. That's why we used mapanty liners because they protect chero ukanzi wakageza sei chero une mari yakaenda sei but panotosara pachinhuhwa. Saka I advise vakadzi let's use mapanty liners even kadiki paunoenda kutoilet paper you use that panty liner wopisa kana ka2 pazuva or even once a day. Saka kusatoziva inini ndine zvandakadzidza zvakawanda mamwe marudzi atikuita sei atikusangana nekumabasa. They use water all the time. They use smoker tusipo tushoma ungogeza wotoona mukadzi mukuru muchembere saka muchembere techeeka munhu ane 60 years achiri kuzviita izvozvo what more inini zvangu ndine 40 years which means zvinoita cancer dai vanhu vakaita cancer ma90 year old inopane vamwe vanhu vari very clean vari kuma90 years very clean aungonzwa chinhuhwa anogona kutadza kugeza hapa yake but uku kune kwakachena saka advice angu mazimbabweans kuti always wash uchipedza kupedza toilet tsvaga kasipo kana tumadhavhu twete unogona kugara nedhavhu tablet yako muhandbag unyatsogeza uchibva kuita weti vamwe vanogona kuita pu munhu anongowaipa akutodzokera kubasa. You have to wash fanika kushuro wogeza netusipo wotunyuza karuoko kako geza zvimbosemesa because itsvina yako saka unoshandisa sipo all the time even kausingada kushandisa sipo but just use warm water or even cold water yacho all right and then the other thing detol can be used kugeza mukanwa. Inini ndakazvitanga when I was 18 years old. I got married at a younger age. My husband mukanwa mako muri kunhuhwa and then okay aminoti takazozviziva kupi zvedetol and then we started using detol ndikakuudza kuti this age nanhasi asindambonhuhwa mukanwa asi detol yacho ndakaononga kumashure kunenge kwakanyorwa kunzi do not drink. Is it really safe kuishandisa? You gargle kugagla inondipisa inoita 2 days ndichinzwa inoita kakundipisa so I would rather use it deeper even mumba mangu. I've got 5 kids as I'm talking right now. Handisi matoothbrush aidzo nguva tinongonoisa kana muchikapu zvinongodipenda kuti vanhu unongozviningirina sei matoothbrush anongogara akabatana handiti whenever you're washing kana mubathroom you're cleaning your bathroom unokwanisa kutora matoothbrush even evana you wageza handiti unowageza uwazipa mudhiko direct and then you leave it like that whoever comes achizotora toothbrush yake achita sei achigezesa zvinenge zvatoita kudhara because indaive neproblem yemagums from that time ndikakuudza kuti handisandamboita problem yemagums handinhuhwe mukana. You use it like once a week even vana chaivo you can use it unongotaimira ungodipa
toothbrush yake achazogeza uzonzwa smell keditoka anenge atopedza kugeza kudara. Even kana zvizvi zvekuti you've got munhu waunonyara kana kuudza nesipa kwamuri kugara, you can just do that patoothbrush yake. Indaitove nemaid aitozviita, ndikatomuudza kuti ukagara naye so uchitaura naye unoshaya kuti umuita sei, ungamuudza kuti anti muri kunhuhwa mukanwa. Zvinhu zvacho hazvinyatsoita. Zvimwe zvacho hazviita. But zvinhu zvacho zvinongorema. But when you love a person unongoitawo zvaunoona. Ndakangomuti anti muchipota muchitora ngepikini dito mugagla ikatopera problem. Because vamwe vanhu vanonhuhwa mukanwa because of depression, vamwe vanonhuhwa mukanwa because of ma-stresses. Saka izvozvo manhuhwire mukanwa anogona kungosiyana. Umwe munhu anonhuhwa mukanwa just because ari kutora ma-tablets for life. Reasons anosiyana. So yacho inotobatsira futi zvakawanda. All right. I think no contribution now. All right. Thank you so much. All right. Thanks a lot. Bye. All right. Bye. Okay. Hello. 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 How are you? Fine, thanks, and you? I'm fine, thanks. Okay, thank you. All right, thank you for picking my call. Okay, yes, sure. I'm a registered nurse. I'm a midwife also. Ndinobatsira panyaya yekusasi kuti ndinongoexplainirawo kune vanhu kuti vakadzi masikiro atakaita anatomy yedu yekuzasi kwedu tine panomera bvudzi apa pane masweat glands. Masweat glands iwayo anobudisa sweat. Sweat ikaenda paganda naturally ganda redu rine bacteria iripo, pane fungi inogara iripo. Saka kana zvadaro worse off kana paine bvudzi pano weight yatinoita ine urea irimo inonhuhwa. Urea ndo inonhuhwa kunge kafish. Sorry, hold on. Your background music is a little bit loud. All right, sorry, let me go because now. All right. Okay, hello. Hello, yes. Hello. Okay, ndandichiti zvone anatomy yedu yevakadzi tine pagenitalia pedu apa papunana apa pane bvudzi iroro iri masweat glands anobuda sweat. Okay, saka kana pabuda sweat ipapo paganda redu pagara pane bacteria, pane fungi, pane bacteria inogara iripo. Saka kana weight ikange yaenda pabvudzi riya bvudzi rinotrepa that urea iyoyo ndio inozobudisa kanonhuhwe kefish kana zvasangana nebacteria zvoti fungi zvoti urea nezviri paskin even wakasheva. Handi uri kunzwisisa? Hello? Ndikunzwisisa. So what happens is iyoyo tsvina iyoyo haibvi nemvura chete because tikutaura zvakafanana neskin yedu iyi yatiri kugeza because tinoda agental soap kana paganda chaipo because ganda rine bacteria even rikaiswa under microscope pane bacteria yakawanda. Saka pakazoita sweat bacteria nemafungi zvese zvinoda pakanyorovera panodziyirira zvotanga kuberekana, kana zvaberekana zvotanga kunhuhwa. Saka tiri kuti hazvibvi zvinhu izvozvo hazvibvi nemvura chete. Saka kana tichitaura kuti vanhu ngavageze kuzasi, tiri kutati kuzasi apa pese panze pese apa panoda mvura, panoda sipo iri gentle. But kana uchitoona kuti dzimwe nguva uri kutobudisa that smell, vamwe vanogona kutoshandisa ma-antibacterial soap aya atori strong because iri ganda chairo hapana kana chinombonetsa because iganda rakangofanana neganda repanze. Kwatiri kutaura kuti kusingaiswe sipo mukati umo because mukati umo ndo matinoti muvagina ndo muri self cleansing. Kana chiti self cleansing tiri kutaura kuti it's a tunnel iri kubva panotange patinopinda zvigunwe paya patinoenda paya ndo mukati mekuti hamudiwi sipo nekuti imomomo mwiri wedu wakagadzirwa in a way yekuti une acid inoproduceka imomo
inonzi lactobacillus acidophilus. Iyo acid iyoyo ndiyo inouraya tsvina kana bacteria inenge yapinda nekusasuku ende inogadzirwa mukati imomo ende zvitori normal zvakadaro. Uku mukatikati hatidi anything, hatidi kana chigunwe, hatidi kana sipo, hatidi kana mvura. But tiri panze apa ndo patiri kutaura kuti panze tinoshandisa zvese zvaunonzwa kuti tinochenesa kuzasi kwangu. But mukatikati hatidi, because mukati imomo ndo matiri kuti mukaenda zvinhu ende kuti cancer izonzi mukadzi aita cancer tinenge tashandisa zvinhu zvinosvikonotsemura, zvinosvikonovhiringidza mukati menyama yekuti unotanga kana kutsemuka then kana pazoita vhairasi inokonzeresa cancer, because cancer yezvibereko, cancer yekuzasi uko inokonzerwa neinonzi human papilloma virus. Human papilloma virus haingouyi nje, but inouya kana mukadzi akanga aita bonde achiri mwana mudiki, akaita kana kuti akatanga kuita sexual labor yatinoti kana kuti achiri mwana mudiki akaexpose, because nyama dzasimba dzinokurumbidza kutsemuka. Saka akasangana nemurume ane human papilloma virus inokurumbidza kupenetrata because nyama dzasimba. Kana kuti vakadzi vari kushandisa zvinhu zvatiri kutaura izvozvezvi, because mukazisa mukati muri sensitive zvokuti saka munokerekeka, munokurumbidza kutsemuka. Then kana matsemuka ukasangana nemurume ane human papilloma virus yakutowana entry, handiti? Saka zvese zvatiri kutaura izvozvo zvekuti magorosari maimai hazvikonzerese cancer, but zviri kunokanganisa mukati imomo, such that kana mukati makanganisika mava neportal entry yehuman papilloma virus. It's unfortunate kuti vanhu vechirume havakwanisi kuita cancer, but anogona kuva a carrier of that human papilloma virus ainayo paforeskin pake, haina chainomuita. But ikauya kwauri munhu mukadziwo inogona kugara 20 years uinayo usingatomboziva kuti ndine virus iyoyo yozokutanga kubudisa chicancer. So that's why we are saying kuti zvese zvatiri kutaura zvekuti ngatisegedzei kuita duchi, ngatisegedzei kuita mavhiniga, tiri kuti yes, it's not all those things that cause cancer, but it happens kuti kana zvinhu izvozvo zvaiswa zvinonokanganisa lining yemukati yemuvagina imomo, motsemuka. Saka ukasangana nemurume hausi kuziva kuti murume uyu ane virus here kana kuti haana, because murume haina chainomuita, but ikasvika pauriwo inogona kukonzeresa. Saka tiri kuti when we are cleaning kuzasuku kako ngatishandisei sipo, ngatigezei. Zvokunzi sipo haishandi mukati, but panze pese apa ngaigezwe kusvika kumagaro, kusvika kupopu kwese ukoko ngatigeze, tinyatsoziva kuti kwachena, unyatsoziva kuti kwachena. Inini hangu what I would advise that I would always give kumapatients andinosangana navo, maclients angu, I always tell them kuti iwe ndiwe unoziva sipo inokuitira. As long as that sipo is gentle kwauri, as long as that sipo isingakuitisi maronda, isingakuitisi, vamwe vanotoshandisa kana protex kana chii kana anonzi mapane ma-intimate washayai, whatever, use those, because kuzasi kweduku akupindi mhepo stereki. Saka kusapinda mhepo kwacho kunogara kuri humid, kunogara kwakanyorovera, kunoita kuti bacteria iwande, fungi iwande, zvikazosangana netuweti disaster chaiyo. So kwese kungatigeze nesipo, kwese kunzi kwese kungatigeze nesipo, patisingandi kubva pavagina. Kana tichiti vagina iburi rinosvikonokwira kusvika kuchibereko, ndo inonzi vagina. It's a canal. Vagina hapasi panze apa, panze pachinina apa hapasi pavagina. Vagina ndo kunopinda uku, kunobuda neropa uku, kana kuti kunopinda baba uku ndo kuvagina. Saka ndo kwatiri kuti hatidi sipo. Kumwe kunze kwese uku ngatigeze nesipo, tigogeza, tigonyatsoziva kuti shuwa ndachena. Ende vhudzi tosheva, because tikasheva vhudzi riya, it means weti dzega dzinotrepwa nevhudzi hadzichatrepwa. Even kana if vanhu kana vachida kuona vanotarisa inonzi when they shave, kana kuti vakashandisa foam, kana kuti vakashandisa hair remover, nyamaita wageza waita se ukabvisa vhudzi iroro ukaisa pakotoni white, unoona kuti shuwa ndandakatakura tsvina, because inobuda zvakaita brownish tofunga ndakachena. So it means kunenge kuine tsvina. So icho chipunani chikagara chakachena chisina vhudzi, then we avoid duching. Toregedza samagorosari, ndinambonyora kuti ngatiregedze kupakira gorosari kubhozi vanhu vanoisa, munhu anouya achitaura kuti isa alarm sounds, isa chakazoti kuti kuzasi kubate. No, we don't have to do that. Ngatigezei nemvura inotonhora, ngatiite makegel exercises anosunga mamuscles ekuzasi uku if you want to be very tight. Ngatiite makegel exercises, ngatigarei tichipfunya chisero.
zvese izvo zvinoita kuti kuzasi kudzoke ukoko, unlike a situation whereby you are forcing things tichingweza zvinhu kunyeperana, mwana wekutisa betadine, mwana wekutisa salt, moti sugar, moti vinegar, tichipakira grocery. It's only predisposing us kuti tikasangana nababa vambobvawo kwaunoonana nemunhu ane HPV ndo patinoita cancer yemuromo chibereko. Saka zvinokonzera cancer. Sorry handiso ndakutaurisa. Aiwa endererai mberi. Tiri kutoda kunzwa matips enyu. Alright. Zvinokonzeresa cancer ndo zvandakuda kuti ndingotaura so that we help each other, we get rid of this myth and misconception. It's early sexual deal, but mwana anokurumbidza kuti abonde ari mwana mudiki nyama inhete. And also use of herbs. Izvo zvekupfekera zvinhu kuzasi ukoko nezvakasiyana-siyana ikoko zvinopredisposa kuti ukasangana nemurume. Unfortunately murume haumbofa ukaziva kuti atiino kuti varume anogona kuita musikanzwa oenda unorara kwaanorara hausizoziva kuti munhu asangana naye ikokoko ane HPV here. Akasvika ane HPV kwauri, kana uri kushandisa zvinhu zvatiri kutaura izvi une mukana wakanyanya wekuita wekuita nekuita multiple sexual partners. Mukadzi akaita nhasi ndinanhingi mangwana ndinanhingi kusvikira mangwana ndinanhingi, uri kuzviisa padambudziko rakanyanya rekuita cancer iyoyo because hausi kuziva kuti ane vhairasi iyoyo ndiani, because vhairasi iyoyo ndo yakaprovwa scientifically kuti ndo inokonzeresa cancer. So zvadaro. And also vanopota fodya, vakadzi vanopota fodya, pane anonzi macarcinogens. Macarcinogens are linked kuproducer kuti munhu aite cancer fast. Saka vanopota fodya, be it fodya yekuputa kana kuti fodya yemudombo yemuti iyai, ndo vanhu vari pahigh risk yekuita cancer. Nevanhu vari HIV positive vane mukana wakanyanya because of the compromised immune system, ndo vanhu vanokurumbidza kuita cancer. Saka zvese izvozvo ndo zvatofanira kutarisa kana taura nyaya yecancer yemuromo chibereko, cervical cancer. Kazhinji kacho yechibereko, cancer yechibereko ndo ino cervical cancer. Saka kana vanhu sorry ndakutongotikawo disadvantage kuti vanhu ngatiende chinoitwa VIAC vakadzi, and then maclinics, malocal clinics almost now mumatowns kwakuti vanonzi VIAC yekutaswa kuti hauna here mazai anokonzeresa cancer kana kuti hauna here cancer yachona yemuromo chibereko, because as long as you are having unprotected sex, you are at a high risk of getting a human papilloma virus iyoyo. So basically kuzasi ngati guess, even my armpits tichisheva pane vanhu inini, if you see me I'm a very big woman, but I try kunyatsotogeza muzasi memazamu imomo mupi pakati pemagaro papi, because pane masusweti iyoyo ikabuda ikasangana nezvainosangana nazvo panobuda smell isingaperi nemvura chete. Okay. Yes. Okay. Yes. Saka basically, though that's my contribution. All right. I'm very proud to say my name is Chido. All right. Oh, thank you so much. Thank you so much, Chido. Van varku komenda varkuti you are giving them quite good advice. I think you are helping quite a lot of women pano per live. Yeah, thank you. No, the Chido mamoyo. Okay. No, the Chido mamoyo anatiziva. Yeah. So I think nikudya pineapples. My pineapples good, and they are very good for the fresh smell of vagina punani. Kana to no roka pineapple kacho kano ameno ka juice kacho zvakanongoita zvekuti kanosvika futi kuzasi kokoko. So varikuda kuinvest in good vaginas and all. Ngatitenge pineapple, ngatidye fruits, ngatishandise mvura yakawanda yekugeza, yekumwa yachona yekugeza yachona, because inobvisa all those toxins nini. Saka even weti chacho ukatopinda mutoilet uchimwa weti mvura yakawanda, weti yako hainhuwi zvekutodaro. Then we always use mawipes, and mawipes we should be very very careful. Kana titenga mawipe ngatiregedze kutenga. I'm not there kusvibisa mazita, but ndikuti pane zvimawipes zvinotengeswa mafone cold shops zvazvo hatisi kuziva kuti machemicals ari kushanda ipapo ndeapi, ndo zvimwe zvatinongoshandisa futi kuzasi. So when you're using this wipe ngatishandise yakanzi dermatology akanzi tested. Even those baby wipes for example, I don't want to market any company, but I looked at my companies for example Johnson & Johnson, those akatestwa for vana, saka they are gentle futi kuzasuku. But mamwe aya tinozotenga mamwe aya akagadzirwawo kudzimwe nyika dzatisinganzwisisi. We don't know the chemicals that have been used kuti atotese mawipes iwayo, saka tikamashandisa zvinonyengerekera. And also kubuditsa that mapensi edu aya mapenty liners, let's make sure that haisi plastic
pane mamwe akagadzwa neplastic ayaya anotoita kuti kuzasi kutobitika wese. Let us use for those cotton, even mapens atoshandisa masanitary pads akanzi cotton ayaya because they absorb, cotton inoabsorba even mapens kana akanyanyonaka ayaya. Let's make sure kuti ane chigamba checotton pakati because aigadzirwa kudhara ayayo kuti sei kuti rinenge richitsvedzera riri shoki, but kana pakati pane chigamba checotton chacha. Those are the pens are recommended for akadzi. Mamwe ese kuti rinenge ringori less kusvika ukoko, they are not good for our genitalia because haana that cotton inoabsorba sweat. Saka make sure kuti kana uchitenga pen rako ringava less and all, but pakati ngariite kachigamba kecotton kaikai. There is a reason for that. Okay. So yeah, that's my contribution. Okay, before you go, pane munhu ari kubvunza kuti ko plain yogurt inenge ichishanda here? Most inini pandakanzwa plain yogurt, it's just mukatarisa it's acidophilus. Tozvanambotaura ndichiti kuzasi kwedu uku kune inonzi lactobacillus acidophilus. This is a normal vagina bacteria irimo. It's a normal flora. It's normal for the vagina. So mukataza plain yogurt inayo lactobacillus iyoyo. So maybe vanoishandisa nesoziva because plain yogurt is kana tiri ku scientific, in more scientific, we don't usually talk of zvema food and my herbs, and we always talk of the medications that are recommended. But I just think they just want to kugadzira that temporal flora because funny enough the candidiasis. Candidiasis, this is a yeast infection. Inoitika kuzasuko kwanditika. And kana iri yeast infection, itokutaura kuti it's normal. It's ngwenu konzerwa ne family planning chaiya tushandisa. So ngwenu konzerwa ne what is this? Inokona konzerwa ne family planning. The type of family planning that you do. Family planning kana kuti munhu ukashandisa antibiotics for a long time unogona kuita yeast iyoyo. Kana kuti ukarara nemurume ambova exposed kune mumwe mukadzi ane fungal infection iyoyo unoita ndoiya inokutisa zvimukaka zvakakura zvakaita kunge hodzeko zviya. That one mostly I'm sure ndo inowanzoshandisirwa yogurt, but it's also when it comes to medical terms we always treat it as vaginal candidiasis. Yongoprescribe mushonga inongoenderana naizvo zvesvo, but vanhu they tend kusazoziva manje kuti because those discharges dzinotoreva dzine zvadzinoreva because if it's greenish inogona kunge iri vaginalis, kana iri yellowish inogona kunge ine gonorrhea, kana iri chi inogona kunge ine chi. So I would also take this advantage kuti vakadzi ngatisabvunzane pamafacebook kuti ndikubuda discharge yellow mungokuti tishandisa yogurt tishandisa chi. Those things they are not nice because that discharge iyoyo ine zvainotoreva. Kala yakati inoreva chakati, kala yakati inoreva chakati. Kana if it's just plain white iri ichi yakaita mukaka wakakora iwoyo, we know kuti it's candidiasis. Haina kuti yokuti hatingapomeri partner yako. So it depends. Saka ndotaura kuti zveyogurt handinyanyoziva, but I think kuti vanhu vari kuda kushandisa that acidophilus irimo muyogurt imomo kugadzirisa the normal flora so that vagina yongova normal. But inini I always talk on the medical terms because ndokwandoziva. Okay. All right. Yes. Well, thank you so much. Thanks a lot for this contribution. You have given us so much information nekuti inotibatsira ichatibatsira isu sevakadzi on a lot of points panyaya dzekugeza nepekuchengetawo utsanana hwedu. And patakutoziva kuti tikabuda discharge yekala yakati pane zvainoreva, and my home remedies at times haashandi. Thank you so much. Exactly. Okay, thank you so much for taking my call. All right, thank you. Have a nice day. Same to you. All right, guys, that was our caller Chido. I think vatipo information ichatibatsira tese sevakadzi, and a big thanks to you Chido. Okay, tadzidza kusatenda uroi. Sure, this was very informative. So vakadzi kunzoko mazvinzwawo. I think panyaya dzekuzasuku we've been given enough information, and panyaya dzekumusoro uku mwapwa munonhuhwa taudzwa kunzi shave because mvudzi it traps tsvina and it will be difficult kubuditsa tsvina iyo mvudzi. So bvudzi ngarishevwe. Anditi okay, ndanonoka handina kudzinza.
no worries, you can replay this video because tinenge chiri save tino save my live videos. Okay, and all this info free zimbaraka dzidzaman. All thanks to Chido. Okay guys, pane mumwe munhu ada kuita contribution here before we come to an end of our session. Pano angaitwa information yekumusoro here of how to keep this top part clean. So far tanyatsa kudzidza nezvekudzasuku, and I think we are all satisfied with that information. Saka kana painada kutudzawo zvekumusoro uku nezvepasi pehapwa, please go in motudzawo. Okay, getting my comments and see great advice, Chido. Sis Melly, would it be possible to bring Chido to have a proper show? She has shared great advice, and unfortunately, not many people were watching the live. I'm sure the advice will go a long way, as I came across a lot of related questions in my career. Just my thinking angle. Yes, that is very true. I think I will get in touch with Sis Melly and Chido so that maybe tinga plan nawo kuti vambuyo vaitoka session vanyatse kutitsananguriro tinyatse kuplana date, since so far pane vanhu vashoma vari present pa live pano. So yeah, I will talk to Sis Melly and Chido so that toona kuti todi kune vanenge vachidawo information toyoningirike toona zvekuita. Okay, your number please. Okay, true awareness is very important. Yes, ko varume muripi uye mutsiuruke please. Varume vatotiza vese vatiza varume. Okay, I think apana varuda kutudzwa zvekumusoro uku, but okay guys, I think my comments pane vamboti brush your teeth 2 times a day, makuseni nemanheru. Then during the day, more goes really refreshing, like my bubble gums and all that. Okay, and then bvudzi rinenge chida kunyatsa kugezwa handiti. Kana usingakwanisi every day, at least 2 times a week. Handiti zvinenge zvakangonaka. And then pasi pehapwa pane vamboti, you must keep it dry. You must use baby powder kuti parambe pakaita dry because kukatota. Bvudzi rinenge rimbori pasi pehapwa rinenge richitrepa smell and all that. So yeah, keep it shaved at all times and keep it dry. And try to shower more frequently. So yeah guys, I think takuyo at the end of our session. Apasina vanhu vada kufona. So yes, thanks so much for joining us. And what tapedza my diaries, I would love for you guys kuti musubscribe ku Youth Diaries, mundi show support and love. So yeah, I think takuyo at the end tongo play waka music kuti tivharise show yedu. Tadzidza zveshuwa. Thank you so much Chido. Thank you. So yes guys, please subscribe to Youth Diaries. Mundipo support my diaries. Okay, and regular dental checkups for those who are able to. Yes, regular dental checkups are very good. Yeah. And sure vanhu need to be educated. Vakawanda vedu vanokwara nekusaziva shuwa kutofa chaiko kunyaya nawo dzemacancer idzi. Ndiana izviziva kuti cancer can be transmitted through these ways. I think that was very informative. Thank you dear, it's been a lovely show. Thank you so much for joining, and thank you. Yeah. Okay guys, I hope to see you guys on next Friday. Tinenge tiri pano futi kuma 5 p.m. So yeah, stay tuned, and of course I'll be letting you know kuti tinenge chitaura nezve, so that you guys can also prepare panyaya dzeengagement dzenyu. So yeah, anzi Sis Melly ndokumbiro vasa visa live iyi handina kudzidza in. Don't. Okay, Tsungai, I don't get it, but if you kutanga, this live is going to be saved, so you can rewatch it again. Okay, because all the information, I think if you came late, all the information so you can always replay this live. I'm going to save it. Thank you, very informative Tadzinza. You're welcome. Thanks so much for joining me, and thank you so much for participating and contributing. Okay guys, well, take care and have a lovely evening. Bye.